Don't you do these with me? Kukata waya yako? Yangwe. Isu watu wani? Haa, wana kuwa. Ishe samu. Ishe, mbuzi, ishe kati nyafu nonga rutita ule kanyi. Mbuzi, anga ndia kesa mkano? Ishe, saka hifu nonga ripuka, ndia hifu nonga utu lakonda kesa mkano pakati. Tupa tauta utarufa ya ulita mkano wa kesu kandiyani. Mbuzi, ureli kana watu tanga ututu yalu gura waya zemu neshi mbuzi ka. Yokuto gura waya ito ni mwosa ya kasumiri. Do mdara ndio inos malicious injury to property. Unaenda mapolisa. Yes, malicious injury to property. Saka hiyo wewe endao mapolisa. Go and report that one kwa mapolisa. Malicious injury to property. A badari why you? Right. Chi toleji. Pamzuri mambo mtasa pamzuri wadari wese. Inini? Zita. Vitorini Maringeti. Chekutanga ndechekuti nau yangu ndiye mugano na Samarondo. Wana wemu wakizani wangu. Wana wemu wakizani wangu. Ndichipiwa munda 1996. Andina hapa ndakambo itadambu ziko. Na nemu wakizani wangu. Iswa ibambo. Hundi. Kana nyeke kutari kunuka. Kukapiwa decision. Nyeche itatu iswa utari. Tupa decision. Saka mnufano tangama respecta decision ya piwa ni dari. Kana mwisina hapa mwisina kufara. Mutawara kutatina kufara hapa. You are appeal. Against decision ninge apiwa. Zeni mkati mimi maazine dani ndaye mwite sakati. Mono regeza kuita so. Mati mzi mwiti mwite. Instead mwono para, mwoto no para, mwosa pa msoro paso mwote. Right. Chakaiti kapa, chakata nga kuiti kapa ndeche kuti. Tine manga maka famba ne waya ya mgani iwe. Yanga ili evidence yangu woye nini ya kuti nyangwe mkawu ya ndinokura kitayo. Yuhu vatanga utemachi, miti iwe ya yofu. Aka uya. Izwa hai. Pamaka wana kutema miti. Maifara kwenda kudaiza ishe kuti ishe wona muna kutima miti yemchi yemupaunda. Andakati zwanya ya kunoku ndaka report andaka fonera hawa. But ishe ndiye fana kuyapa ground because akaisa mugano ndiani. Ndi ishe kuti mugano ya makaisa ishe muna kutema chi miti yacho. Uyu kana aoneka utano mhosva yekuita sei. Yekutema wa miti. Yo vetwa uzi ane mhosva yekutema miti yemchi. Because kana uri mtu waitwa ndiwe mugano uyu newe unoutemere. Saka mimi amusu farira decision yakaitwa nai. Ah ndaka ndo saka ndaka uya kunoku. Mira. Wakadano, papa ini 14 meter. Apa orang kau nak buat tangga kau ya? 14 meter. Sudah katora 4 meter. Sekarang tu garisan. Ati sudah pe pensi bapa rudin. Baru sedang gua sedikan ni. Kau nak ikhwir? Siapa dah buat mui ikhwir? Saka awal ya. Orang kau nak meter. Zari kau 14 meter. Apa tak garisan ada kicipiri? Rumah katora kasi. Mui saya mui kicipiri. Ini garisan tu. Garisan tu. Mui saya mui capera.
saka nanhasi wetiroro iroka rotonetsa kechitatu abisa waya ndana kutaura naye vanhu vakati haurumujaidzaiwo ndikati ano ndotedza mutemo ndakaenda kwa sabhuku kwavanatadza sabhuku sabhuku bvauya vaona nguva yapi rokutunhu wakande kumukoa chitotari zangu atotendera ndii ari kuita zvake izvi kwavanadini vana sabhuku auya aona izvi akati ano ndakufonerani mambo mutasa kuti andi zvaite zvaita maringiti nyaya yarutaura yekuti kanzi wabereki wake ini baba wangu akafa 2014 March iye wakazogara 2000 November awarutaura kuti kanzi ndakaita nyaya nhau dai kudai chipokwe kwekuti iye wakazogara ipapapo baba wangu wanga afa namaini saka masoko arutaura nanombonao zvatakuita isumira enaimbuei dzokai panzvimbo iyo dzokai panzvimbo iyoyo munotoreishe samanga auye aise ataure mugano wake nekuisa mugano wake pakaisa chii pakaisa mugano mugano iwo wakaiswa nasamanga iwo ndiwo uri kutedzerwa iwowo munhu achavhaileta mugano iwowo ndopakutangira chii ndopakutangira nyaya because kana yakatomboitwa kumashure ikapiwa mugano ikapera iyo zviyotanga futi nyaya iri kunetsa pakati apo ndeyekuti baba nyakupuhwa stand yake akaisa signature yewaya handiti ndiyo yatakagara makore setichirespect izvozvi zvivakomana vakupinda mumunda medu mune mabhana about 70 plans vari kuti ndinadeiguma apo ava samarondo ndakavabvunza pakauya dare renyu kuti samarondo ndimi mukoma ndii makatanga kurora ndaitamba nemudzimai wenyu muchiri kurangarira here kuti pandaikanyazvidhina ndaitamba nemudzimai wenyu ndichita zviiyeyo migoma yangu mapoto neupfu pamba penyu vakati hongu vabereki vangu vangu ndikasaka sei vabereki venyu vakachisiya chishanda muyadhi menyu vasingabvunzi vamakati maongo varipo nemedzeni vakato zvikanzi ndikati sei vabereki venyu vakasiya tishandisa nzvimbo iyi imi vabereki venyu vangu vakanyarira imi muripo nhasi vabereki venyu vazo from 96 to 2000 ivo varitoziva kuti vakapfudze baba wavo vashaya nepamba pangu paane kicheni apo vanozviziva izwai mbuya ini ndazvimbondinetsiba kunonzi kwamutasa kuno kunyika yesenge yangu saka ndikaona kuti muri kunetseka na munetserana nyika ka ndasai muchipiwa ndisabhuka kozvana sekuru wenyu akapiwa ndandasabhuka hamuna kuzvipa ka saka tikaona zviri kunetsa tokwanisa kutora futi tikaona zviri kunetsa tokwanisa kutora futi zvatakakupai ndikaona kuti tiri kunetsa ka tichangopedzisira tati mugano uri uku uyu wogara kufenzi uyu wogara uku lendi yacho yese iri pakati ngeyangu hapanonopabata hapachari ngepangu hapachari imwe hapaitise kana anotorima mabhanana ndiinorima mabhanana ipo handi pako ndosaaati vanhu vari kuuya iwowavo kana nzvimbo iistori mudare ine nyaya iri kudare hapana unoshandapoba kusvika nyaya yaita sei saka ukatoona akatoenda koshandapo nyaya isati yapera itori mhosva iyo yeye wozwashora dare asi mazwa here zvandiri kutaura kuti kana nyaya iri kudare mirai zvese panzvimbo iyoyo kusvika nyaya yaita sei kana mabhanana atori munzvimbo yandati ngeyangu aangu asi renyuba imi muchagara uku uyu anogara uku pakati ndepamama mosiya pakada kusvika nyaya dii yapera because mukaramba muchiti imi mukaramba muri kushanda umwe ari kupa claima ka zvakutongazivi ndafevha imiri kutitenda henyu siyai pakadaro aiwa ndosaka ndati mbuya mabhanana aripo siya ari chii muzvashona ndiutoreanditi muda kutopatorerwe pakatorwa munodii handiti kuya kudare kuti hapama hamusi kuwirira nenyaya ipapo mambo akasapatora muchatema neizwai mbuya tati mbuya wakomana ari kudzika ikoko musi wechingani dzika iyobi wikiroi
Mwa manu tula wana samanga wari tu. Weso wari koku. Wofo wapa nzimbo nemi. Mwa maisa kono ti problem. Ile hapa. Nya ile hapa. Ipele. Mwa yako tipa report. Tipe zechi. Nya iwe. I'm going to go to the house. Wacha ona choko hadi chilipo chumba chaka mina. Ndo chao cha reporter. Awazo reporter ukama wewe. Sasa nikutuka ishe une ukama ne huyo. Pamzuri mambo. Yes. Pamzuri mati. Pamzuri. Inini pakasika nume dzinza makatuma. Ndo chikwa shupika malingeti. Pakasika nume dzinza makatuma. Eh vakauya zvakanaka tikataura nyaya tikarakidzana kanti kati ah nayo vakomana. Imi muri kutanga kutaura nezvemugano uyo waisa nechisama. Ko that signature yekutanga iyo. Ya muri kunyatsona waya yakapinda mukati wazi. Handiti. Why are you not considering? Musu we consider imimi. Mauda consider uyu azeswa pazwara naso. Izvaika, pane question yanga. Ndo zvinzwa ndoda izvo. Kana uri kuti pane waya yakatopinda mumiti. Wakaiona. Handizvo. So why yakaiginwa sei? I don't know. Itoripo mama. Yakaiswa na baba. Itoripo izvozvi. Yakaiswa na baba. Isa iri kuiginwa sei why you? Wakomana endai mura izvo why you? Muonese kuona. Wana iziva. Because kana waya iripo, why you pine zviri kutaura? Saka iri kuignewa sei? Kana iripo. Motaisa nyuwa ni sei? Iwe kari ya nyuwa mkiripo. Why? Nemu gamu ya kumapetu wakasa wa simu. Takato shuko walipo mgamu na nasu mwalipo mgamu. Tukuti mbuya. Atuzi zwa muta wa suyiko reitima. Tisikuti nga shukonsidu kwa shishese. Zone kuti. Kuya kwa yowa ya ipo kune chishese. Saka mnita sisi. Kwa shuruta. Ndo saka nutu wanuzo. Kaya ifuti bai. Mwenye se kuona chiri. Shukuta wa shukuta wa shukuta I don't know. Ane wakati asa ne gate kudai but pena unoipotsa ane muri kuzoona votobairira kumwe vozonzo ah zvananda kananga gate wai ane muri kuzoona zvananda kananga gate wai saka kutunyatsa dosa dosa very simple but dosa kandati samanga ngauye pai panzvimbo zvotariswa zvese zvodakutariswa ipapa apo zvodi zvoonekwa then toita decision iri proper because already kutaura kwamuta panapa pane pane zvimwe zvakutotanga kubuda zvimwe kutanga kunongedza nongedza zvimwe zvimwe kutanga kunongedza pamusoro yechakanza yes dine ndane dambudziko nawo pa nhauye miti yanga iri mumiganga yakatemwa yese but ma stems makatema macho mese muchiri fresh mese manga muine maifamba newaya akabvisa yese akadistroy evidence yandainongedza matare yandainongedzera matare kuti waya wakapedza kutema miti yacho yese but pieces are over. No, it's okay. It's not okay. Don't worry. Yeah, no. It's a true discuss. What's going on? Background, Paruto.